chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna andasonokobvunza ndepapi hatimboshaikwa
Masuk macam. Orang kata wandi makan. Orang kata jangan kata 3. 3 ando kawan dia. Satu kali ke 3. Punca ini pun dia makan. Kandait. Aku suka yo kali mamina mitatu kitazoko yo usimba wako ni kusashana usimba muda. Hapo ndo zima rumbel. Ruwega. Itu kugadzira kadema kaya ndoto zvakanaka ndiri. Ndo baba vedu vaenda. Ndo kwenye waenda? Kana zvinoda paradza mumakona. Ora kana zvinoda kuti kugadzira yani. Asi ndo wega yo. Mwese kana. Kwa hiyo unaenda uchi? Wewe mzukuru ni asipesha beli sumba taule utinzo chemu chako. Ngoshanga abaka chinombovu. Abayi budi apa? Abali katezgoro mfana nendi pamukoma na yeye. Ubi? Waita wakadzi wangani? Wakadzi ndine 3. Unaona ngani? Bana ndina wasi mumba. Mumba? Ndewape wana? Ndevangu. Unozaze? Bana waya kachibara. Dambudziko rakazouya pamberi. Sasa pamberi. Akusina zviri mumba. Driver akotsira. Mataya yacho akaponja. Mataya akaponja. Ora hapo. Msana umukingineta simumba muri right. Msana iwoyo. Sokona nokufamba chibatsi. Oh up. Ninde dambudziko remakumbo angu anogonongodona. Kwari paseri. Chi. Tungoshanda badala. Asante. Nindi nedambudziko remakumbo. Unaimba here? Sure. Yes, vana nemurume wangu. All right. Saka makumbo anogamba achitirwadza. Nemusana unondibata zviri tuta. Okay. Zvinopera kwatashu. Garai pasi. Mumwe. Wakafirwa nemurume? 2003.
Unogara ku? Hama dzake dzakangomurika ndobva kuchini. Manisi. Oya nani? Ndauya ne. Oya nesu. Nini? Ndo maana se murume wako. Mukoma wedu. Makamuita sei? Atizoziye mudzimu. Mamusa pajangana. Angada kuona straight. Taura tinzoyo garabati. Inini ndine dambudziko imba yangu yakaparara. Imba yemukoma yakaparara. Ndina tete vamwe vari kuona masikati vari kuona mwana wekwa mukuru achivainga kuti makaramba kugarwa naka. Ndozoti nawe mukoma ava vakatiwa havana chavakabata nombva uyo tataura naye munhu anochitaura ega chidoma chikwambe inhundurwa uriwo mhuri iyo here muzukuru aimo mhuri unonzani unobva kupi zvakanaka taura wako nhau dzako ushuwa kutaura sekupari Ndine mwana ndakasiya kwana ndakaroorwa mukomana akashayawo zvisingana kunzwisisika ngamuriko mukapa wake secret zvandisingazivi nauyo inokubata panyaya yekurambwa pakana kuti kuroyiwa pamuromo waita pamuromo nemurumewe varume hazvindikamumunga ukati midhokodhero saka nauyo kurambwa iyi yakatangira madzitete nekuvana vangu iri kungotevererawo vanongorambwawo ndozova neumwe mwana wangu adarowo nayo vana vari kutevererawo mandakatsikamo nayo vanongorambwa kozoti vanozopinda mudzimba yezvinouya kuwadzapinda imba yechi3 ane imba yechi3 kozoti zvadaro panemba yake yechi3 atogara nguvana kana mwana akangoita mwana mumwe chete ndonhau inongoaivatozopera munopinda mumatano zvokuti munobatsirwa mumwe aiwa ndakanaka Aberika ndo hapo. Ngao baba wako kama hapo tisa. Sekuru. Umwana ngwasha. Vai vaiti tomboti. Ndiwo ngoti tomboti otomboti wewe. baba vake ndanzisike ndonongonoka rwendo kutinga zvinandogara naukari ene ndichitoenda ndinogara uchitoenda iwo usangana chino kwechindotanga ikoko rarama yacho nikochigona sei kana kusvika pasango kanizwa usangana poto kana mari kuna kune dzimwe hama dzenge dzirikobva ndiye chingobva kuba vabereki vangu vasingazivi sina kwataurira kuti kana ufuna kukwira ndege unongokwira chimwe wese nekudawo imba unoida imba ndoidawo ndinogara ko akamfesi kana magirazi kana sei ndotofara kuti vabereki vangu vanzi vaje upfuma yangu semwana wavo Makadii. Ayo ndakanaka. Unonzani unobvepi? Knowledge ndobva kuBridge. Kuti? Bridge. Ndakaita mazuva akawanda ndichirota ndichitiza mvura. Ndikabvapo ndikarota ndichidwa nengwe. Uchizani? Nengwe. Ingwe. Baba wakafa? Vakafa. Unani amai? Sumuka iwe. Makadii.
What? Okay, okay. Ilo zinonda kurota chanza ruoko so. Ndakubata. Ichirara ndongorota ruoko chete ruchuda kundibata. Ndogona kurota kana 4 times usiku umwe. Ndikakurapa zvikapera zvinoita sei? Aiwa chipo chaunotenda nacho kuna sekuru ndechei? Unatengera denga tu. Unatengera denga tu. Sekuru unotenda nei? Ndikavatenda neru. Zvakanaka. Wanatenga enda sero unorutswa. Taukiza magnet yakaiswa muropa rako na inokonzeresa kuti zvinhu zvakaipa zuru nanhasi. nasorutsa. I thank you. Yarapa Unopona muzukuru. amai. Chingere kuitwa delivery. Chingere kamusoro amai. Iyo simuka urukoro. Hayo kwa mwana chako ni chivende. Sumbudzira kuna mai wako. Taura ine chivenda chisumbudzira mwana. Ati musoro wavo unotema nechest nemakuru. Problem yokuti vanangu vose vanatema vangu ndine vana vaviri vatema nomusoro vachigwara kunga vachifa. So izvozvo nevana vangu avo vamwe vanogara musoro saizvo mumwe achibva muono kutenda. Tine problem yokuti ndorwara musoro seizvozvo after kurwara musoro pfungwa dzoenda obva but kufa kwacho towanika mumwe atawana akafira mumunda ava 2 ava vakazvisungirira. Okay, zvinopinda kwatatu nai. Go. Hausi kuona. Unobva kupi? Anzi sisi wangu havasiraiti, sisi wangu havana kuchena, ndogara navo. Unogara kupi? Unobva kupi? Muno mumebhoreni? Ndinavapika sisi. Unopinda mumadarakseri kunai? Takabuya? Hapo ndo unopenga? Iyo unotopenga? Oh, okay. Wauya nani? Unenge uri wega? Waitapo booking yako pa window. Oh, don't right. Waita booking yako ere? Kwa uchema kwa zaidi wa? Makoya last time wane chichimu. Au chichimu? Diana wako? Oh, mabao kutu? Ora gara basi, chala basi. Ndakatere. Nini ndine dambudziko remusha. Ndakarorwa pekutanga ndikaita vana 4. 1 akauraiwa nababa wacho. 1 akangofa wega. Vazi vani ndakauraya. Mati? Vakatomuponda akatofa. Vakatomuponda nedemo. NeMugotii. NeMugotii. Eh. Ndaigara kwabhora asi ndakarorwa kwamutoko. Mwana akapondera uko. Kwabhora. Wakaita kuponda kuti vaimurova vachimuranga ndobva azongofa. Vaimurova vachimuranga. Saka vakaranga zvakadarikidza vasvika pakutisiya. Saka ndakaita vana 4, 2 vakafa, 2 vakasara vari vapenyu. Ndokubva ndaita imwe imba ndikaita vana 2. Saka mumba macho hamugariki nehondo, tinotorarama nezvibhakera. Na baba. Tame mdzora baba. Ndinotodzosera nekuti ndiye ndisina mhosva sekuru. Amaona harorera. Kana vakasiya kushayi vakoma mazvizo. Undoshinga. Ayo ndikagadzira imba yako musabe nai. Tinotenda. Thank you. Pamusoro itanga. Inini wandine dambudziko kuti pese pandofamba ndongodzidzira vashare mumvura andina mbuya here vaine shayo renyika. Saka hanzi ndozvinoita sokugara mukasina ndakubvunza kuti chokwadi here nekuti handisati ndazvigadzirira. Munogara kuchiva. So, nawe nyakanaka isimozvitite mashayo emvura echii
kana kuti muye ina ari kunopibva nemuromo moya moita umvura kupinda toona kuti pane chiripo here kana pasina parazozati hapana kana chichewa chakaparapara chirareva chabuda kana pane chakanaka para chisumudza chienderechi ndizona ingwe uchapinda ako ugadzirwa oite kutaura ndakateerera unobva kuchifu kwadenga chifu yapindirana ndikarora mukadzi ndotenga zvinhu zvakawandisa nekujara midziyo yemuba midziyo ukanaora ukazotenga zvakawandisa ekupedzisira mukadzi iye anongoenda nezvinhu zvese zvese osara uri kubashura ndosaka ndisina zakwana chaiye ndotenga kuti zvinhu ya waya mudzimai wechituru akatakura zvese kusangandopfeka robert kama kuita mubasa akwanisa kutuma wakatsikirirwa mangwanani akwanise kutoenda kana kubasa kwacho tondwa kutopera simba chairo kutoshaya simba rekungaenda kubasa kwacho togadzirwa nainatikumisire munhu akabatwa kwaziwaika muzukuru ane tsvimbo yakewo vabatsirewo muzukuru maita henyu haiwa tonomboedza kubatsirika tiri kumba ikoko tagadzirirwa sekuru taudzwa sekuru mazuva havana kutokafuta 14 days alright aiwa zvakanaka ngazi ndinoparwa zvizoba mutombo wadiwa zvakanaka pachakadziyanika imwe yokujapori inosangana inopinda nemukati inouraya zvimukanandika katena kuirwa ndotaura ndevere shona alright pane mumwe tisivave mukaroti tiri pamwe chete nevanhu ndiri matete vaupati tinoda kubvunzawo kuti tichapinda here mumatare tine zvakawanda zvotoda kubvunza sekuru mune vapi tine vanhu aiwa tongoti ndoda kubatsirwa tongoti ndoda kusunungurwa ayo amuchapinda hatichapinda saka zvinhu zvedu hamuna kutijekesera kasekuru apa matikuna sekukava unoya nemudzimai wako iyo vane madzimai 2 purasi wemukoma wavo vari mumusha imomo vanonouya neupi hamunovaudza iyo vane madzimai 2 sekuru mangoti kanida nyaya dzachari kuseri ndingori munhu zvangu tichakupai mukana wekutotaura netateguru mumatare munoita 1-on-1 mopedzerwa nevarizobasa kurambidza ina ndozivo kuti muchaita sei aiwa tinosaka tatibvunzire pano zvokuzonoti asekuru havana kuti vachiripo aiwa sekuru variko kuseru vanomirira kuti muende ikokuyo tapera ka aiwa tinotenda chitipai mukana wekuti tonokusanganisai neatateguru kuseru kunaika murume muridzo